nobo wemana parista chimgajer ndini vakadzoka ndovadhanda neosimpimpini pane motondati general commissioner zivai ityai chigai ndasangana ndokukwazisai handbokubayizisai chibvinasi ndichakutadzisai nemsidarajesu ndichakuyadzisaavaroisa yamunoita ayisiba amayanoswirirenyu haiba kundiwira patenshuwa varifo endevaroisa yamunoita ayisiba amayanoswirirenyu haiba kundiwira patenshuwa ndakavamisaupfupi chaive nezvimamhuro pamundochidoma chakati kumakodisusu grosar ishoma ndikakapotera nerosar yeroma ndakasimudza bhaibheri inzikakashoshoma semgajer ndakakakwesha nemboma ngepeta chikomba chafiyona zvikanzi aiwa mukoma 3 zvakatiza nekiselo zvaoma iko ndokuruva kwese ndakabuda ndakakatsoma ende varoisa yamunoita ayisiba hama yanoswirirenyu haiba kundiwira patenshuwa varifo ende varoisa yamunoita ayisiba ama yanoswirirenyu haiba kundiwira patenshuwa ndakavamisawo tasangana nini ndokukwazisai handbokubayizisai asi chibvina sindichakutadzisai nezidarajesu ndichakuyadzisai ndimotondatidemderailu moto chakupfirisai chakupelivisai mahakira mtinanga ndibokutsikisai nemweya mtsene chakukitisai ndichakuyogomenadem ende varoisa yamunoita ayisiba hama yanoswirirenyu haiba kundiwira patenshuwa varifo ende varoisa yamunoita ayisiba ama yanoswirirenyu haiba kundiwira patenshuwa ndakavamisawo pfupi chaive nezvimamhuro pamundochidoma chakati kumakodisusu grosar ishoma ndikakapotera nerosar yeroma ndakasimudza bhaibheri inzikakashoshoma semgajer ndakakakwesha nemboma ngepeta chikomba chafiyona zvikanzi aiwa mukoma 3 zvakatiza nekiselo zvaoma iko ndokuruva kwese ndakabuda ndakakatsoma ende varoisa yamunoita ayisiba hama yanoswirirenyu haiba kundiwira patenshuwa varifo ende varoisa yamunoita ayisiba ama yanoswirirenyu haiba kundiwira patenshuwa ndakavamisawo pick up juice for the mentor in the room and forgive them go enter kaboom tabam kajere tabanure permoto moto churubak turn of fire turn it up higher kajere